Kana uchida kuona kuti muzimba ane godo kana kuti muzimba anokuparadza, budai pama-social media pamuchitaura kuti hey, zvinhu zvedu zvakabatana, hey, ini zvangu zvinhu zvakazodai, hey, ini ndikudai. Ita munhu anorira, chimborira zvokurira zviya pa-social media apa, zvinhu zvako zvibatana, wobuda. Handiti pa-social media vanhu ndizvo zvavanoita, vanouya kuzotaridzana, votaridzana zvishandwa, vobudisirana mapepa, votaridzana dzimota, votaridzana chii. Kana uchida kuona kuti unogona kurarama life yekushungurudzwa nevamwe vanhu, yekugara wakamakwa sebhora kuiswa x kumusana, budai muchitaura zvinhu izvozvo. Budai muchitaura zvinhu izvozvo. Pa-social media ndepekutamba guys. Panapa uyai mutambe. Pinda fanana nevamwe. Dzika level rako iroro usvike kulevel revamwe. Mutamba muri palevel rakaenzana. You will not have problems. The moment you come and you want to be as if you are on top, the moment you come and say, I've done this, ndikazoita chakati, ndikada chakati, uchitaridza biggest mistake. They will pull you down. They will make sure they pull you down. Vanozama all corners kuti vamake sure kuti vakudonedza pasi. Takambotaura kumashure kuti ma content creators, mari dzamunobuda muchitaura muchikanda mandikiri ma payslip ekwazuka bhega muchitaura, come on guys. Hazviitwi zviya. That you don't do it pamazimba. Because kana chiri chinhu chatinogona isi mazimba igodo. Godo takarinzwisisa. Kuparadza takakunzwisisa. Godo tinonzwisisa atidi munhu aita chakanaka. Kana even mwana wako achirorwa chaiko usaburitse. Don't even put it on social media. Even uchinzi kwaitwa muchato usaburitse. Don't put on social media. They will make sure. They will go and dig vakashaya. They will create stories. Dzinorukwa nyaya. Unfortunately, pa social media tine vanobvuma everything that they see and what they hear and what they read. Vanobvuma ndezvigotomhanya ndezvigofuta. Zviri zvinhu zvekunyepa. Be very careful guys pa social media. Chingobuya uzvirijuse. Taba napinda kulevel rekuzasi koko. There's no need. Mukangoziva kuti there is a difference between life yepamepo ne different life yako ne original life. After wavhara camera yako, that's where your reality is. That's where your real life is. It's zepamepo it's. I-life zepamepo. Nedzepamepo. Kana kufamily kwenchi yako chako chida kuona kuti vaningina vako vanokusimudzira godo. Vakoma vako vanokusimudzira godo. Vanhu vawefunga kuti ndevako vanokusimudzira godo. Shamwa dzawakuraza zochiti this one they've got my back. Tanga kuvaudza kuti wangu ndazodai ndadai, ona ndapedza apa ndazodai, ona ichi ndadai so ndapedza, ona ndatenga property pakati. Yeah. Then you start to see their true colors. Dzinotanga kubuda, dzinotanga kurukwa, mabhodhi anotanga kusonwa. Saka ndikutaura kuti zvimwe zvinhu dzidzai kuita close to your chest. Rega vafambe vachitaura zvavanoda. Rega vafambe vachikudza kuti ripi rombe riya harina chinhu. Rega vafambe vachikudza kuti ripi riya harina kana basa rakatora Mwari kutokwa riya. Rega vafambe vachitaura all sorts of things that zvavanoda. Ngavafambe ndisaidi iroro. No need to come and explain and justify. Kuti aiwa kana ndakazodai so kana wona izvi zvakazodai, don't. Because the moment you do that, vanouya nemwe angle. They will look for another angle. Tiri sesi mazimba tidi muna nobudira tidi muna nita chinhu chakanaka. Kana ari mwana wako, they will make sure they go and dig dirt. Kuti vamuparadze. Not kuti vada kuparadza mwana, vada kuparadza iwe. Ndiwo vari kuda. So, zvimwe zvinhu, let's learn to do it under wraps. They will say a lot of things. They will say a lot of different shit. Kuma family chako family group, tell them kuti ndatenga motikari nyuwani. Uchanzwa ma comments. Uchatanga kuona character yevanhu. Ingosiyana ine zvokungotaura zvimwe zvinhu ngazvingoitwa kungazongosangana newe ko shamwari ko ndeipi wakazodi sha ndekubasa ndeyabhururu yandangodai vongozowa kuti aiwanayo ndezvake. Because chinhu chinonzi munhu chine godo chara munhu adi. Hapana munhu andakona munhu achibudirira. Havadi kuona mumwe munhu achinda pamusoro pako. They will try to make sure kuti vatsvaga every corner yekuti vada kudestroy. Keep to your chest some of these things guys. Nyika itikurarama yakazara varoi, vatakati, vanhu vanofamba vakatakura magodo, vanhu vanofamba vakatakura competition pasina competition, vanhu vanofamba vakatakura zvinhu zvisiri izvo. Dzidzai kuita under wraps.
zvimwe zvinhu. Social media kwana ipazasi ipapo, tambai mose mujairani, pinda kune koko vasine koko, tambira ikoko bozve kuti vongoti taiwa takaenzana takafanana, takaenzana takafanana, kusve basa rei. Muve nezuva rakanaka.